yakati mukadzi ndini ndandiri kuharare ndakazodzoka musi wa 15 musi wa 15 ndakudzoka ndobva mapasito 1 ndobva ndatofunda mudzimai wangu ndine kamari kandasara nako ndokwanisa kutengei ndobva totora titengere yataime nechekudya warei zvakati zvakanaka ndobva wazoti ndonga zvemapasito 3 zvikanzi makupi ngati ndakubuda masasa zvikanzi kana madzika musadzika muchakupi muchaende kuvillage bosi dzimba dzevillage musaende nekumba kwana mai nanga kumba kwedu straight kwakanaka here zvikanzi kwakanaka ndobva ndakata foni ndobva ndazovafonera kwakanaka here zvikanzi no kunongwa kendisili sharari ndobva nditi ndine nezero manheru ndakafonerwa nenhamba dzenet 1 ndafonera nenhamba dzenet 1 zvakataura munhu wacho anaudi handina kuzvinzwisisa asi after some minutes kwakabva kwapinda message yekunzi 2 here titandara message iyo handina kuireply after some minutes futi kwobva kwapinda message yakanzi message yangu waiona here foni yavo hanzi foni yangu yobva yadzima saka foni payakadzima hapana kuita zvemaminutes andakabva ndatonzwa munhu kufamba pamba saka munhu hanzi akatora between ndonga awa nezvimwe arikupamba akatopinza radio akapinda mukicheni akabuda then makuseni emande yacho ndoti wakabva ndakumba wana mai ndine munhu akanisira message yachiti uya titandari ndo here titandari tese mai akati nhamba idzonodziziva zvanzi handidzizivi vanhu ngatifonei ava ndobva vafoni foni yogaderwa nemukadzi weava ndimani zvanzi ndimai kwayo ava ndobva vatonzina mai akata chikata ifoni vakata foni saka zvakazodie ava ndobva vachiti masikata acho zvava zvekumazuva rodoka murume uyu ndobva afonera kuti mudzimai wangu zvikanzi baba wadzoka here kubva kuharare zvikanzi havasati vanzi saka ndiri kuya kumaimai ndapedza kudini kugeza vapedza kugeza vandobva vachiti mai nyaya yataurwa yaya munhu ari kudini ati ari kuuya vandobva vanzi kana munhu auya chienda kumba kweshamwari yangu kune inonzi tapiwa chibvunza wonomutora kutora kuti murume panosvika abatwa panzvimbo kuti zoti ari kudei pamba pemunhu usiku uno ataure nyaya yake saka mudzimai wangu ndobva abva enda kwatapiwa chibvunza ndobva asvika kusina ndobva tosvika kune mukadzi wacho ndobva mutsananguta zvikanzi hande kumba kwani kumba kwedu zuva zvaratonyura vachibva kumba kwefriend yangu nemukadzi wacho vari 2 vakasvika murume uyu atiwapo kuseri kwemba ndobva vati imi pamba pane munhu zvikanzi hapana zangativhenekei titsvage huku tonodoku dzapinda dzese vachinovheneka mumwe achipota noku murume ndobva abuda kubva ati maswera se zvikanzi ati taswera here mambonawo mbudzi dzangu here pana zvikanzi mbudzi haina kumbodziona aba zvikanzi oreda musabona mbudzi angu ndatirega ndipotsvaga mbudzi ndakuenda kumba uyo achingoenda ndobva angoti dzikei hanzi hapana kadistance vandobva atofona murume zvikanzi ko vanhu vanga vari pambo penyu vaende ndidzoke obva vanzi vanhu vadini vanhu vaende murume ndobva akachidzoka pamba ava ndobva vachibuda uyu shamwari yavo vakabva vaipinza mubedroom medu ndobva yatogara imomo murume ndokuchitanga kuchipfimba mudzimai wangu kusvikira pakuzochinzi iwe inini akuchitoabata kuti ngatipinde mumba bhosi nandirambi nditonorwa bandiri panze ngatipinde mumba uyu ndobva ati inini mumba umu mauda kutipinde mune friend yangu yandotandara naye handikwanisi kupinda neomba because ndine munhu andotandara naye ndokuchimudaidza amudaidza friend yavo ndobva yatodaira ndobva yachituka baba vavo kuti munyari kunoita basa rokuchenga vakadzi vanhu vanarume vacho pasina baba vavo ndobva vadini ndobva vatoti onida zvinzwa ndobva vaenda vabatwa redhanded unoti chinoita ngechekutoti kuti mukadzi wemunhu azopindwe pane zvinenge zvaitika pese pandaisangana naye aindiitira shofu achindifukurira hembe saka ndokubva watoti ari kukunda handii
zvanga zvanyanya changamiro miyedzo yacho yanga yanyanyisa miyedzo yanga yanyanyisa saka ndakazongoti regedzai mukandire shoko but iwe bhaibheri unoerenga bhaibheri Josefa akavhurirwa nemukadzi waPotifa akaita sei? Akakunda miyedzo yacho. Akadi. Akatiza. Achiti nekuziva kuti wakadzi wevanhu vane chii? Dai akaonikidzwa naPotifa akarara naye mukadzi wake, tikadai bhaibheri handingadai ritori nomwe mutauro. Saka iwewe wawana muedzo wakadaro waakugamuchira. Saka naizvozvo unotoona kutoti chii ende wakabva wapinzwa manje mutrap. Wakabva kudaidza nekuti kana marambiro acho hapachisina. Wakabva wadaidzwa chii vanhu mazuva ano vane nhamo. Vanokwanisa kuzviita kuti wakutrepe so that ubhadhare. Ndo zvandiri kutoona changamira. Iwe wopusa wodi era ita ndichiri mumatare. Ndati ndikuuya ndichiri mumatare. Saka ati anoda kubhadharwa nei abvuma nyaya yake uyu. Ati anoda kubhadharwa nei. Ati mombe 4. Right, anoda kubhadhara chii? Because Veku haana kurara naye. Veku akapuwa. Mombe 1. Wamuzvare? akaisa umbadai azvisiri angadai zvisina kutogara dai akanga atora zvababa wada kungoedza kuzviringa asi shambo yekuti vazvizive kuti mukadzi wemunhu chero akafamba akafugura hemba ngabvise mombe inotsika nembudzi mbiri. Chaisa mutombo asindangotutsira mazvo. Angabvise mombe nembudzi 3. Tamudaidza kudaro vanhu vari mudunhu mangu. Ndavadaidza kudaro baba vakashora dare vakatora Samuel vakaenda vanhu kwachiduku akatonzi sauye kudare. Unofanzvisa zvadaro kuzoya kuno inyaya yekuziva kuti kwamakoni kunoitwa execution kwakutya maningi kuziva kuti wakatoita zvakairazo asi iginga rinoti kana vari kusaiduku vanotirwisa vanhu. Ngatitonge nyaya hondo dzedu baba. Ngatitonge nyaya tiite justice nenyaya tibhadharise zvinokodzera panyaya yaakakanganisa. Mukashangamira ndinoti pamombe 1 ngabvisa unonyadzisa mukomandi elder kwesda checho. Elder kwesda unoita zvakaipa kudero. Ndonga mapafananidzo wakanaka kuti Josefa wakaita sei akasangana nemwedzi wakadero. Unoparidza chii kuvanhu achiita zvakaipa kudero. Ngabhadhare mombe otherwise nembudzi 5. Mambo mamirira zvakaita semunhu asina hake kunetsa imombe imwe chete yaanoripira kuzouya imombe inoya kudare ndokutoti wakadaro vanonyinga wakadzi wawanuka mambo nedare wagozotyikawo saka tozobva zaitamika. Achangamire pamombe mbiri ndaona hangu pakati nyanyii zvanga zvataurwa nevamwe vakare kuti mombe imwe chete nembudzi 3 asi kuti akapiwa miyedzo aitondawo akashingirira kakawanda kuenda kunosembera madziro. Right, makosi enyu ichi amamudaidza kudaro. Makosi angu andashandisa anosvika pa 140. Imari titaurire kuti vakasvika pa 140 sei?
kwaisvika pa140 ndakatanga kubvisa $15 yedare rekutanga. $15 kupi kudare rekutanga rataka raishi ine zvikuno kundabvisa $10 ya 25 pakuya kuno kwai ndakabvisa $50 masana ya 75 ndikabvisa $10 netransport yetransport yekutanga unobva kupi kuclean $2 kuya $2 yoita chii $4 trip. Nhasi vauya nemukadzi nhasi pane mukadzi newitness chero saka yoita 2468 and $8 plus $8 16 plus yekumhang'ara tati $8 $4 $20 plus 75 yoita chii $95. Saka mobvisa makosi $95 yemakosi. Then nekuti apa hauna kuzorara nemukadzi wemunhu, pane maintentions awakaita. Hatifaniri kutozoita senge munhu akazorara naye, but tinofanira kumurova mushamu wekuti aziye kuti no, hazvidi hazviitwi. Unondobvisa mbudzi mbiri naunondoripira nembudzi mbiri dzinouya kudaro. Kuita mangwana $95 unozvibvisa rini? ndakapiwa mwedzi ndokwanisa zvibhadhara mwedzi kupera kwemwedzi umwe. Right, wobhadhara mbudzi mbiri kupa murume, kubhadhara murume nekuti there was no penetration, hapana kuzorarana. Dai pakararanwa then yanga ine imwe shamhu yekurarana ine mukadzi wemunhu. So tofanira kuti tione kuti zvakaenda kusvika papi. Saka anobvisa mbudzi mbiri dzinoenda kumbudzi mbiri dzinouya kudaro, then $95 dzemakosti. Saka hauna mbudzi here izvozvo? ndingati pane 2. Right, chienda undowape mbudzi mbiri mangwana, wosvika wabva wapa mbudzi mbiri, then $95 nembudzi mbiri tokupa kupera kwemwedzi, ndozobvisa kupera kwemwedzi. Oenda ondobvisa obva amupa mbudzi dzake mbiri mangwani makuseni. Okay, chisimuka imweni Rishoni